life yangu haina red haina ember, iri green ayeti ndo yenda hati tsikecha pakati Baba Shoni mtipewa Shugar chimweti. Madi upiga sasa. Sasa. Wacho shiri. Namnanga cho Shugar yakupera idwe. Kandoda. Kuna yanga ndege ngara tozara. Indo yakupedzira iyo. Otherwise hapana. Ndosheya chandotobira Shugar. Ndaifanira ndakutoita business rangu rekuvhura mataxi shop. Iyo ndo yakupedzira iyo. Nomwe madi upiga sasa. Unoperawo. Nangombanana neshuga. Unopera kuti andinobiwa here. Ndondoza ndirobira ndikutanga business. Wana kupulisa. Itota andipo. Mpurisa kubasa kwangu. Arunditsvaga. Itota andipo va. Bobo boy bana. Shigai. Koma. Tambire. Muno tambire magadi yenyama. Tinosimba makadi yenyu. Tinofara yedu. Farais. Parise papa yesi nana. Pamba pani raita kwakadipa mumago. Pataba kwakanaka. Alright, sorry yamai. Inini ndinoitwawo constable kufa kurambwi. Ndabva pano pa sendera. Kwakanaka ndingida kuonawo ka vanonzi vatsunga patanati. Vakambobuda vakaenda kuNoi. Vakaenda kuChinoi? Pati pane mukomana anga ari kuti hanzi abva kuwaona madzimai. Pane mukomana anabvunza apa ndiye atoti director pana. Kuti hana kuresve. Ndakanaona vasekuru vabva pano. Hayi wakaenda kuChinoi. Wakatoenda Suriya. Wazi pane nhau yatiri kutatsvagiridzo yenyaya yeshuga. Murungu wavo akaripota kuti kwavanoshandawo kuvatsunga kwakashayikwa shuga yakati wandei. Saka ndonyaya yatiri kufambirayo. Anyway, kana matenya avapo pakanaka mai. Hapana chakaipa. Maita basa ndakuenda zvangu amai. Zvakanaka iwawo. Asi zveti yakaita zvimira chingeti. Oti? Gara chingeti. Nange mashuga. Yabati man. Nai baba Shoni. Udong matini Shugar. Baba Shoni. Ukazakata sitoro. Ayo. Tano. Ndimi munhu watiri kutotsvaga inini. Mune chiyungu. Ndimi watsunga bhatanati. Kwemi mama ndiri kukubvunza yawani kuti watsunga bhatanati vari pano. Kutosvika kuva ofisa kutosvika. Mama munoziva ndokusunga imese ndoenda nemimese kukamba kaimini. Kutosvika. Kundipa hafu ichi. Aiwa handishande ikoko kutakura bhegi. Itori shuga yese itori umwe. Kuzvomutori nesecho yeshuga wani. Ndo shuga yetu kuti nyatokuvhara bhegi rako, takura bhegi rako. Aiwa wotsvage kurarama uchiba pakambani. Bereka sha. Bereka tifambe shama. Mimi ndiri kukubvunzai panapa kuti munhu ari panapa ere muri kutaura kuti haapo panapa. Mama imi ndiri hafu ndokusunga imese mukandorara kuoga. Aiwa mwana aiwa tinozondotaura indatotumwa wene. Indatotumwa shamwari uya kumwe. Aiwa. Imi amai handina chandinotombotaura nemi ndakubvunzai mukati baba wakaenda kubasa. Banguru kutosvika. Hande. Ndakubvunza pana matosungwa ndonzi constable kufa kuramba. Sakakurira mustriti semarobhotsi patonazve pane chitsotsi hativarayirwe kana kabotsi tinoona nyangwe negosi.